Saka ndeipi German. Zvize. Hapana, munetwa nini? Ndotwa Ginesius. Aiwa kadzisiro zita rako ke wasvara uchinzi Ginesius. Ginesius Mugogo. Wasvaro? Kukwekwe. Okay. Kwekwe yakakura. Kumbizo. All right. Kumbizo hapa ya. Ko kunotoona unotsvake chi kunotoona? Kunotoona ndo kwandanga ndichigara manje hayi nenda kunokumanje. Waigara chi nebasa? All right. Unoita basa ne? Ndiri fit and ten. Fit and ten, okay. Ko zvekuimba zvakabva? Ndangozvarwa ndichiimba ina. Saka watanga kuimba rini? Sinzi wakazvarwa uchiimba? Ndichitongobuda nditanga kutochema. Ndakazozona makodza kutobuda. Timbonzwa ka code 1 rawakatanga kuimba uchiri mwana diki. Ka freestyle kaje. Just give me your love, girl. Give me your love, give me your love. Just give me your love, girl. Give me your love, just show. Imba izvi. If you give me your love, girl, I'll give you my smile, yeah. You give me that look, girl, I'll give you my life, yeah. Cause you show me that this life is worth living when you're here with me. Girl, I promise I will take us higher than the mountains, yeah. Don't you slow me down, no. Oh, baby, come on, baby. Real reggae music, yeah. Seuchimba nechirungu yo. Ndinogona futi kuimba shona asi chirungu chinonyanondiitira emotion. Chine emotion yakati Then akakuinspire. Yeah, ndinoinspire na Jakiwa. Iyarega. Jakiwa, Chronics, Taras, J-Boog, Pressure, Baspipe. Yeah. Asi vanhu vanyowani ka. Saka watanga mai manje ka. Zvinotanga uchi. Anana Grigori, Isaac. Chimotimbira one copyright like Grigori unoziya. Usabharuke ka. Ndoimba. Yapetopera? Ipapo chete? Wakuda kutiona ngematsaga akapa. Bhozi hapana chandambonzwa. Hauna imwe here? Kana imwe munhu wauda kuteedzera akakuinspire? Handetoni. Imba shamwa, we just here to dance. What would I do without your smile now? Yatopera? Aiwa, imbopinda ndipo uzobata chorus. You again, yeah. Wanna give you more again, yeah. Before I leave, feel me again. Capture the moment so it never ends. Before I leave, feel me again. Act like you never wanted to end. You can meet me in the shower. We can dry off in the covers and take advantage of each other before I leave. Yakaipa. Briggs kuita ngo uchistage kuita ngo ngonzi Ismail wakagara pasai. Anditelera sabani. Aiwa, ngatitebe kuna rumbere na rumbere. Saka taura munorekodera kupi chapa? Ndinorekodera munotoni. Ekuno kumanzayo chesport. Matitesa. Timbire one song yekuchilsport yakuemba. Was choose ndichifamba netsoka
tikaenda kunotenga chingwa unondida iwe sezvandiri. You give me some love, you show me some love. Kunyangwe zvangu ini ndiri mambara, anokutora ndomukanda mabara, kuchikayo ndokupushira bara. Naiwe Jido, yeah, Jido, yeah, in real time, you're the only girl I love. Jido, yeah, andina mamwe masoko, gara page go neni mdiwa. Iri paridhimi pia. Immortal Love. Immortal Love, yeah. All right. Ndemanje ke ndiyabona. Ndemna November last year. 2017. Yeah. Kugore rino mna 2018 mari mambo recorder. Yeah, ndakarekoda nyowani inonzi My Day so ndakarekodera not one match. Unotono recorder kupi? Kumnandi Records kana kuti Carbon Content. Regerera indandi. Nai we My Day Twanga wachivei alright real reggae music no oh yeah Nai we My Day Wanga washai kundesi andichichema alright Nai we My Day Wanga washai kundesi andichichema alright. Apa ngwachwana ubudisa msodzi unoziya. Ufana uchemera unoziya kuti My Day. What believe? From your head to your toes, yeah. From your feet to your foes. We will never be apart, no. Now you Chido, yeah. Yeah. One of the songs. Yeah. Ndakawandira kulava. Asokarora. Ndakarora zvangu ndakawandira kulava. Unoridzira kupi? Wakamboridzira kupi? Ndakamboridzira pakare pai. Wairidza nanambeu? Nanambeu nanasoldiers. Tupanga Une muchitobhadharisa vanhu vachitotamba masongs akwewo? Vanhu vanotamba but matambiro acho manje because ndoimba zverudo zvakanyanya kuwandira mumwoyo saka zvinoda kunyanyonzwisisa stere kudarika kutamba saka ifanira zvavanaita ma-slow dancing songs andinoimba saka vanenge vachigroova. Yes, unongochitora bhebhe racho riripo futi paside pako. Saka kana usina bhebhi Johnson ukuzinzwa zvekutaura nemunhu. The genius music. Real reggae music. To the world. Saka, this is not Zimdancehall to the world. It dancehall to the world. I believe with Zimdancehall, not dancehall. Don't go on it. Zimdancehall, to say it is Zimdancehall, but maybe English national, but it's just dancehall. But Yahweh dancehall gonna do reggae music. Reggae soul. Because in R&B soul, reggae, roots. Saka one day ndakatsvaga dub yandoda ndakakupa unodzoka wane rekodi. Ndinenge ndakatoipa iko. Saka kana tori reggae zvangu. Ndombodzoreka. Ndakautora version in Negria Love dub. Izvezvi ndotoita zvandinoita. Alright, nchakutorera one. Relax, yeah. Relax. Relax, yeah. Real reggae music, no. So, apana chawaimba unguti relax. Oh, my feelings, huh? Yeah, emotion. Saka unisa my feelings pamangoma. Yes. Oh, wow. Johnson not china munhu. Ko Chodza. Bricks usakotsire. Unoti chine munhu ari kuimba genius yacho. Genius zvakaipa. To the world. Ufana uramba wakadaro, ufana umbomira zvako. Shona manje munombe I think they are ni terror serekere vanhu. Shona ndinoimba futhi.
Apa kutsvaka fashion ka? Potsera kanhamba shoma. Jaja no, yeah. Jaja no, yeah. Ibebi rangu rawadora samwari hazina mosa. Jaja vachandipa mumwe ibebi rangu rawadora samwari hazina mosa. Jaja knows the reason why. Yeah, defunga iwe nenitichawanana mukutaurirana taiwirirana mukudana-dana mukutamba-tamba iwe nenitaiyanana isu nezazviziva kuti waindinyengedza tumashokotwakotwa iva twekunyeba iwewe wazondibaya panyama neteni tunonaka unotuda ya asina ndinaini zvinonaka unozvida yei audi kuzvisha ibebi rangu sikashona futi ndiriko ndiriko futi kushona ikoko ndiriko futi Bari mfesa ari basaidi wamomubvunza kuti sei uri kundiseka. Ari kunakiwa Kusekerera. kamwe futi keshona Wakatsikitsira sha. Sumudza musoro. Tenacious music once again. Yeah. All right. Yeah. Mujashikari ni kugeto. Yeah. Imimwari. Mujashanyari ni kugeto. Imimwari. Mujashikari ni kugeto. Imimwari mujadzidzarisavo riniko mutionewo patinofamba tiri mugeto mupaonewo patinofamba tiri mugeto muzvionerewo zvatinodya tiri mugeto nyangwe zvatinopfeka isu tiri mugeto vana venyu tayaura vana venyu tatambura vana venyu tachema vana venyu tatambura isu vana venyu tatambura isu vana venyu tataura vana venyu tachema